Mutungamiri wenyika yeZimbabwe Masodanzo Mnangagwa vouya panguva ino vachikodhemewa, vouya vachinyatsokunyadziswa vachinzi aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe ouya achirijusa mayouths ake ethe ruling party ZANU-PF kuvaita magarbage collectors. Chitiko chanyatsokushamisa vanhu zvachiitaurwa panguva ino vachiti aiwa mutungamiri wenyika aiwa especially kana ari maadvisors ake vanatsokuratidza kuti havafariri mutungamiri wenyika. Sandapinda masvika kudanyirwa panapa subscribe or like or turn on the bell icon. President Emmerson Mnangagwa is reduced Zimbabwean youths to garbage collectors. Zimbabwean youths are educated but not employed due to high corruption rate in the country. He appoints his children and relatives to ministerial positions and orders the youths to start unsustainable businesses across the country. Hospitals have no medication and the roads are in a bad state. Ndomashwamudanyiko panapa nezimai achisi mutungamiri wenyika anomuka kunze kana dziri hama dzake kana marelatives avo vanouya vachioccupya macontroversial nemarespected posts mungava mugovernment kana mabusinesses. Kunyatsokuonekwa kunze kunenge kune mafinancial flows avo anenge anyatsokushamisa nekuvhundutsa. But right now tikatarisa mayouths, let's look at the ZANU-PF youths. Vanoonekwa kunze vanhu vari educated, vanhu vanyatsozivikanwa kuti vane matalents, vanhu vane zvipo, but those guys vechidiki havatombotenderi kana zuva rimwe chete rekunzi vateke part mumaday to day operations enyika, mungava muparliament kana kuti mumarows kana kuti mumalegislators kana kusenate. But these guys, they've been reduced vachinzi aiwa imimi kwenyu kumatipas uko kumagarbage collectors ndiko kwenyu. Panapa vanhu pavari kunzi aiwa rise up Zimbabwe, you must wake up. Munyatsokuona kuti aiwa this regime, it might act as if it is encouraging you, but at the same time these guys, they are just fooling you kuti aiwa mugare aiwa muri backward. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuexposewa vanhu vanyatso kuti aiwa mutungamiri wenyika panguva ino ashauka vanhu and the youth league yadzikisirwa. Tudze mafunguro enyu nekumesection edu. So subscribe or like